saka ndio una baba ne mari yangu. Saka uyu problem manje ndurungo shikari haripo kamwana kacho kakakurira ku UK. Mutaurira kuti baba wake vane mari yedu ati. Ndakataura but ndakataura neshona akazvishona paka zvacho kutaura usikuona karungo tasongana nopenga akasirumbozizwa. Saka zvatoda iwe unorova chirungu zve ndiri kumboona uri kumbotaura nemabhebha ako uchiti hello ngachirungu chichi. Saka ona kazvinoda kundobvunzira chi mari yangu. But ubvunze ngechingezi akazvishona. Ndaenda kakazwa shona ndisina kumboya newe. Baba hacho ndiye ane mari yangu. Rega nditoita zvokuti shedzise kuti kanyatso. Taura kachiswa. So iwewe nzewe uyu. Where is your name? Father Money. Money ndo mari. Father Money. Father Money. Ndizvo. Atichi tangidza ameba akakangotarisa. Akasopindura. Where is your name? Pindura. Father Money. Name ndo chipereti. Money. Money. Kasiswera. Ina handifuni kuti kanozwa chirungu pamwe ndemumwe mitauro yekunze yaya. Yatsodedemura. Rakarungoitonga kari kunzwa munhu ari kunhuhwa mukanwa. Ngatisiyane nazvo shamwari. Mwezi mukana mangu mama mishimo washeshua.